mhuri yezimbabwe. Aiwa, tinoti president wekusouth africa vaRamaphosa, vaCyril Ramaphosa vanopindira panodzi maelections emuzimbabwe vachiti aiwa, kana imimi muchiti maelections emuzimbabwe they fell short of the revised SADC guidelines, saka makamirira chii semuri kunonoka kunoita mafresh elections munyika yezimbabwe. Aiwa, mhuri yezimbabwe, nekuti vanoona kuti kuDRC SADC inonocongratulata president wekudRC asi ichitadza kunoita mafresh elections ikoko nekuda kwemairregularities akaitika ikoko. Muri yezimbabwe sata muendera mberi nenyaya iyi nokurudzira ibva wasubscriber wolika wotina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live, nekuti toona kuti president Ramaphosa submitted to SADC that if the Zimbabwe elections fell short of the revised SADC guidelines and the principles of a democratic elections as per the SIOM report, and that the SIOM report on DRC elections captured similar irregularities, it is important that the SADC Secretariat should give Harare a strong warning and let it go, and argue Zimbabwe to improve or put the DRC on similar charges of failing to deliver a democratic elections like Zimbabwe did. Sando zvikaitaurwa navaCyril Ramaphosa uchiti aiwa, SADC yanga inocongratulate DRC, SADC yanga regi Zimbabwe kana iyo SIOM report ichiti yakatadza kumita guidelines, yakatadza kumita principles democratic party democratic government. Aiwa, mafresh elections ngaitwe munyika yezimbabwe. Saka muri yezimbabwe tiri kuona kuti aiwa, kunyange vaRamaphosa vanonyasa kutoanzirawo tsitsi macitizens emuzimbabwe vachiti aiwa, macitizens emuzimbabwe vanofanira kurangarirwa, mafresh elections anofanira kuitwa. Saka muri yezimbabwe ndonyaya iri mudariro iyi. Pinda mucomment section medu mutudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, musakanga nosubscriber, kulika, kuchanotina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZM News Live.